takaona baba vaive vachiuya bva vamira padhobha vati minhasika muri kutosvirwa nedhongi ndoriri kutouya zvamai manje inini bva ndafunga ndikati dhongi dhongi ndinoziva inini mbura yedhongi haiite yakakurisa dhongi chero chairo ende dhongi rachoka raitouya rakatomisa ritori nehasha kutaridza kutoti raitoziva zvariri kutoita dhongi iri saka shamwari yangu iyi ndokubva apinda shamwari yangu bva atanga kusvirwa nedhongi ndakatarisa ka mumwe anogona kuti inini handidorara newe but tinoti ticha inonzi blow job bj yekuti unenge uchimudya nditika uchimudya mbura yake kusvika produce saka ndo zvandaita upezera ndakutohaiwa saka inini manje zvandinoita manje ini ndakabata murume apakapa ndomusiya afizuka ndikamusimudza ndikamita sei zvese izvozvo nditi saka inini vanhu vazhinji vandaisangana navo waida Dogstail saka ndakazonotika vanonga vanoziva Dogstail chete pandangotomara kutovadzidzisa mamwe masons akaita seapi waivadzidzisa mamwe akadii ndaivadzidzisa inonzi cowgirl ndoipiwe ndoyaya yekuti anenge akandisimudza kukusimudza sei anenge akanditakura lese toti ndakambiya iye ndiyakamira panditi obva anditakura makumbo angu ndakamukochekera wakamukochekera kudai exactly kuti ndizonyatsozvifila kuti panapa ndiri kunakirwa ndoda kuti andidye beche exactly zvandoda izvo rinotodyiwa futi rinodyiwa Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So tikupfuurira mberi nacho chirongwa chedu Touchline Hour apo patinenge tichibata nyaya dzevasikana vanotengesa bonde. Saka so nhasi ndina tete vandinavo watoda kuti mboite hurukuro tichimbonzwa kuti mabasa mawo makamira sei. So semazuva ese tinogara tikitaura kuti kana kachinge kari kekutanga kusvika pano video inoi haionekwe muri pane vanyarikani uye zvakare haionekwe nemwana ari pasi pemakore 18 years. So munoonera muri kunzvimbo dzakasiyana nekuda kwemamwe mashoko atinozondokurukura tiripo panapa. So thank you very much muri yeZimbabwe, tinokutendai. Regai tikwanise kupinda munyaya yedu zvizere. Atete makadi tripedu makadiwo tinofara zvedu. Riri seiko basa? Basa riri right riri kufamba here basa? Rinofamba zingaite. Alright, zita munoda naro here kana kuti tosiya yedu zita? Aiwa zvezita ini ndinonzi Sister Kero. Sister Kero. Alright. Sister Kero wane makore mangani? 19 years. 19 years? Yes. Saka mamunhu mukuru. Right, Sister Kero. Ndoda kumbonzwawo nyaya yenyu kuti yakamira sei. Munotengesa bonde imimi? Wongo, munotengesa bonde. Okay. Acha zvekuenda paTouchline handiti. Ndinoenda paTouchline tichimirira varume vanenge vachiuya varume vanenge vachiuya nemota, especially vanenge vane mota dzakati ndo vandinonyanyomirira inini. Ini nditori nagogo vangu. Gogo vangu vanondipa mushonga wekuzora. Mushonga unonzi Lucky. Kana makambonzwa nezvo. Ndongonzwa kuti mushonga weLucky. Mushonga weLucky nemushonga wekudzora beche. Harifaniri kutonge demo. Aiwa. Anoda kufanira kudzoka kutonge kwemwana kadiki. Saka inini ndichienda kuTouchline kudaro ndakasangana nevamwe baba. Ndasangana nababa baba ivavo vakanditi vanogara kuWaterfalls. Vachigara kuWaterfalls kudaro bva vanditora. Vakatonditora zvekuma99. Dzekumanheru. Vanditi handei inini ndine mukadzi. But mukadzi wangu handifadzi. Handitiri handipe bonde. Saka ndaenda navo baba vaivai. Handina noziva kuti kumberi kwandiri kuenda uku kwakamira sei. Ndakatoenda ndine shamwari yangu.
ndaenda neshamwari yangu yaya saka takanopinzwa murumu. Taiswa murumu mayamwe takaona baba vaive vachiuya bva vamira padhoo vati minhasika muri kutosvirwa nedhongi ndoriri kutouya zvamai manje. Inini bva ndafunga ndikati dhongi ndinoziva inini mbura yedhongi haiite yakakurisa. Saka shamwari yangu iyi ndobva ati inini mari ndiri kutoida because anga anzi ndokupa 150 for hour 1 hour chete ndokupai 150 saka ainge iri 300. Inini bva ndaunoti ini ndakapinda nedhongi muresi hazvibude. Alright, pewangu achiti hanzi nhasi muri kusvirwa nedhongi, raiva dhongi mhuka chayo here? Dhongi chero chairo. Ende dhongi rachoka raitouya rakatomisa ritori nehasha kutaridza kuti raitoziva zvariri kutoita dhongi. Saka shamwari yangu iyi ndobva apinda. Shamwari yangu bva atanga kusvirwa nedhongi ndakatarisa dhongi riya ndikaona kutoti panapa ndakabva ndaramba. Ndikati ini nedhongi handikwanise zvitombobude. Zvikanzi right kana iwe unoti haukwanisi iwe chibuda zvoona munomu ndiwazviona pana mumwe munhu azviona. Ndikati right. Saka ndaenda kumba bva ndazonotarisa mangwana makuseni bva ndazonotarisa shamwari yangu iyaya kuti ari sei akapona here nedhongi iri. Ndaenda kwekwe handakuona munhu. Ndobva ndabvunzawo maneighbors akanogarisana nawo ko mambomuonawo here musikana. Musikana wakati nhasi havana kumbomuona. Baba veve ndichibva ndazosangana nawo futi the following day racho. Apa musikana usati wamuona? Musikana asana tombomuona. Baba veve ndobva wanditi akasvika here musikana. Ndikati musikana haana kusvika. Zvikanzi haana kusvika kanzi but takazonzwa iwo baba veve vakabva vamutakura because musikana uyu akabva atosara akafizuka akaita sei asingatogoni kana kusimudza musoro. Ndobva taamboenda naye kuchipatara because wangu wangomusiya parodi. Saka iwo baba ava pawaikubvunza kuti akasvika here musikana uyu iwo wakazomuonera kupi? Ini ndakatozonzwa nevanhu kuti pane musikana akadai ari kutsvagwa pachi ari kutsvagwa. Saka iwo abereki vake vangu vakutomutsvaga enda ndanda kutosvika semunhu anofamba nemunhu ndanda kutosvika kutoti ini ndigonozopinzwa mawani. Saka vabereki vangu vakavaudza here kuti musikana takaenda naye uku? Handinombobvira ndataura nyaya yakadaro because vabereki vake havatozvidewo. Saka musikana uyoya ndasangana nababa veve. Musikana uyo ndakazoona akaunganirwa nevanhu kuwaterfalls kuMenue Meadows. Ndobva ndaona musikana ndikati handoshamwari yangu kai kumudedza hanga haasi kugona kudaira haana kana chaari kutombogona asi aifemera kure kure. Ndobva ndati pana patuwa ma1 wandobva watanga ndibvunza unomuziva here zvakazodai zvakadai. Bva ndati ndomuziva shamwari yangu toenda tese kubasa nekuti tetazvimasta kachigame chanongo usingachanyari. Ndizvozvo. Saka vanhu makavaudza here kuti toita zvepatouchline kana kuti mangoti toenda tese kubasa hapana iziva kuti basa? Hapana iziva kuti basa rei. Ndakangotaura toenda tese kubasa. Ndobva vamwe babawo ndobva wangoti nesi tine musikana uyu ngatimuendesei kupi kuchipatara. Ini ndakaona kuti ndikaenda iye inini nemusikana uyu kuchipatara nyaya idzi hadzizondiomerere mangwana. Ndobva ndaenda but musikana uyu tichiri murodhi akabva afa. Akabva atofa musikana bva atisiya. Saka iwo akazoenda nei kuchipatara chinotestwa chichi zvikanzi musikana uyu because zvenhingirikini zvekuti asangana zvinhu nekurara nedhongi hazvinombobvira zvaonekwa. Zvikanzi tashaya problem kuti afa nei. Tashaya chamuuraya musikana uyu. Ndobva tangodzoka vabereki vake bva vaziviswa kuti musikana ndozvaaita sei ndozvaitika. But inini nditori nenguva yekutotika ndinogona kutoti nhasi handinoda kuita zvekutouchline handiti. But ndadaro kuti nhasi handinoda kuenda kutouchline ndinozongoona ndinozongobatwa nemumwe wekungoti hai waenda semunhu anoda mafaro. Ndobva ndinozongoenda. But ini kana taenda kutouchline uku inini handidi varume vane mboro diki ndoda hombe. Ndoda vanhu vane mboro hombe zvekuti because kadiki hakaite kadiki kanobuda. Saka imimika pandaunzwisisa ndepekuti uyu musikana uyu akashayika uyu vabereki vacho wakazoziva here kuti makaenda meso? Izvezvi havana kana zvavanotomboziva. Ndakatoona kuti ngaite secret yangu ndega inini because zvinondiomera mangwana ndindopinda mawani kuti wanogona kuti pamwe iwe waizivana nemunhu chichi handatombobvira ndakazvitaura. Saka iwe ndiudze kuti iwewe chihure wakachitanga rini chepatouchline zvekuita kutengesa bonde wakazvitanga rini iwe ne19 years? Inini zvepatouchline ndakatanga ndine 13 years.
ndakatotengo ndichidzidzira ndichitongoendawo patouchline kupedzisira ndane 14-15 years aiwa ndatomo muresi ndakutogona ndakutomhanyirwa nemadhara nemafortuna ichitoitawo zvateti toita ipapo ndichirwa out nawo madhara ayaya but madhara aya wacho unosangana nawo nekadiki because vanhu anenge atokura madhara aya ane matumbu anenge atokura zvekuma60 50 years ndo andopinda nawo handidi vana vadiki ndotonototi vana vadiki havambondikwanisi saka madhara aya zvatinoita manje mumwe anogona kuti inini handidorara newe but toti ticha inonzi blow job BJ yekuti unenge uchimudya nditeka uchimudya mbora yake kusvika produce saka ndo zvandaita upedzera ndakutohaiwa ndakutonzi iwe unodai so unoita zvekudingirikeni zvekudya varume chichichi kuna usingade sex kuna unoda kungodyiwa chete saka ndo zvandaiita inini ndichitoendawo neshamwari dzangu tichichasei saka iwo tinongosvikoiswa muzirumu 1 muzirumu 1 umo murume anochuza munhu anenge achida sezvo inini ndachipiwa mushonga ilaki nagogo vangu varume vesu vanongomhanyira inini vachingondimhanyira nekuti ndikatasana nemunhu ka maziso ake haana mheno zvaanibva atofunga nekuti ndinenge ndakazora mushonga zvekutoti paday ndinogona zvekutobata kana zvekuma 150 pa1 night saka musikana baba vandaienda nava ndichinovadya ndichiita sei tichiita sei saka baba vakazopedzisira vangoti inini iko zvinezvi zvekuti ndichiita sei ndichitsvaga umwe musikana handikwanisi ndoda kuramba ndinewe chete but baba wana pakovadya kudaro soka vaiprodusa urwa maspems avo anga asina kunyatsoita chaizvo aibuda urwa inini ndibva ndazoona kuti panapa ka uyu munhu uyu anogona kunge atori neproblem yanayo ndobva ndati hauna siki here bva ndamubvunza ndobva andirambira aramba kuti haana but iye aiprodusa urwa ini ndakangozvifunga ndikati munhu uyu ko hazvisi kunyatsoita ndobva nditi inini handina problem yandinayo iyoyo hameno pamwe uri kuonawo zvako wega anoda kundudza chokwadi but iye anga atori nesiki yanga yatova nemakore aienda kuchipatara chinobaiwa mainjection but yanga isingatoperi iwe inge usingazviziva izvo ndaichinge ndisingatozviziva asi wakazozviziva ndakazozviziva late aitoenda chinobaiwa mainjection kuti asabva isamukuwadze zvakanyanya nekuti mublood make yanga yatonzi haiperi nekuti akainonokera saka iwewe shamwari saka pakashata saka iwe uri mwana mudiki zvese izvo zvinhu izvo waisangana nazvo sei 19 years uri mwana mudiki chaizvo kuchikoro wakasvika papi kuchikoro inini ndakatanga kuita zvekuchiurezvi ndiri grade 7 ndaitodana nematichers pachikoro ipapo itozoti kana kero asvika ka anenge atori ma1 saka ndaidana naheadmaster matichers chichichichi plus school fees ndakapedzisira ndisachabhadhari vakungonditi uya hako for free matichers aya ndichidana nawo ndichirara nawo wese ndaigona kutoti paday ndaigona kurara kana nematicha kana 4 kana 5 saka headmaster akazenga kutojelasa akurwadziwo nezvandaiita inga akuzviziva kuti matichers ese ndinorara nawo chichichi plus iwo waibva headmaster uyu kuti andisiye zvazvisingaite nekuti mushonga wandaipiwa gogo wangu ava ndakakura ndichingogara nagogo wangu saka gogo wakatanga kutokupa mushonga uyu kubva kudhara uchitori kuenda kuchikoro akutobva kudhara ndichiri kutoenda kuchikoro vachindipa mushonga vachiti muzukuru unotswanya unodai wotora mushonga woisa mukabhodhoro ndoka unofamba nako kekuti unozora pamhanza chete mushonga welaki saka gogo wangu wakazongoshaya saka ini wangu akandiratidza midzi ndaiziva midzi dzekuti kana murume lese toti ndatora murume munhu handiti murume munhu haana kana asina chaachafunga angofunga nezvangu chete pese pari kana family yake chaiyo hatomboiterere nekuti ndinenge ndakamisa munenge wakamuisa mushonga ndakamisa mushonga kana kumisa mubhodhoro ndozvataiita izvozvo besides kuita zvemushonga ngatichitarisei pabonde pacho pane zvaunokwanisa here mastaira kana kuti murume akasangana newe haazotadzi kuzodzoka kwauri hatombotadzi because inini varume vazhinji vakawanda
vanhu especially vanenge vakarora vanongoti mukadzi wangu inini anongorara kutonge chidando tonge munhu akafa unotongosina munhuwo nemunhu saka inini manje zvandinoita manje ini ndakabata murume apa kapa ndomusiya afizuka ndikamusemodza ndikamuita sei zvese izvozvo saka inini vanhu vazhinji vandaisangana nawo waida dog style. Okay, dog style ndo ipiwe yekuti unenge wakafongora so zvirohwa kumashuro. Saka vanhu vazhinji vese vandengosangana nawo waingoda blowjob waingoda dog style. Saka ndakazoona kuti vanonga vanoziva dog style chete kutovadzidzisa mamwe mastands akaita seapi waivadzidzisa mamwe akadii? ndaivadzidzisa inonzi cowgirl. Ndo ipiwe? Ndoyaya yekuti anenge akandisimudza. Kukusimudza sei? Anenge akanditakura lese toti ndakambiya iye ndiye akamira panditi obva anditakura makumbo angu ndakamukochekera. Okay, wakamukochekera kudai? Exactly. Saka vakazonge vakutoona kuti inini ndine zvakawanda zvandotoziva saka wabva wangokuramba wachindimhanyira manje. Alright, iyo waizvowani mastaira unomaona kupi? Unoita ekugugula here kana unodii? Unomaona kupi mastaira? Mastaira yake ndakatanga ndichienda paGoogle. Okay. Ndichitsvaga mastanzi ndichitsvaga mastaira ese ndokwandakazvionawo. Saka vakadzi vazhinji havazvigoni. Havatozvigoni. Sometimes murume anogona kutoti auya zvezve vongonzi ndakaneta ndatoswera ndakatoneta ndaswera ndichiita bhizi uko he zvakazodai plus ndaswera nevana ndakaneta. Saka vanhurume havadi izvozvo manje. Havadi izvozvo vanotobatwa zvakanaka. Saka varume vakawanda vatomhanyira kwandiri inini. Toizwe ndopedza bhora. Alright. Saka izvozvi zviri kugara nani? Izvozvi ndogara ndega. Alright. Nevamwe vasikana ndisati ndakugonawo zvechihure izvi vaitombondishandisa ndisingatozivi kuti iwo vari kutoita mari nini. Vaikushandisa sei? Vaiti zvezve waitsvaga munhu wotsvaga munhu woti iwe nhasi uri kuenda nauyu pamwe andingatopiwa mari udhara. Inongosvika ndongoshandiswa ndongorara nemunhu pembe pasina kana mari rozopedza ndakumubvunza kuti ko mari otonzi ndasiyira ndotonditi ndasiya wani indozonobvunza uyo uzoti ari kunyepa indozosangana nauyo andochangoita noizi murodhi. Saka ndakati zinge ndatojera ndakazotoona kuti kuzozvitsvagira pangu ndege pekugara zvinhu zvitori right. Nekuti handinetsane nemamwe mahure. Ko dzimwe hama dzakakukomberedza une dzimwe hama here dzakakukomberedza like hama dzako? Zvehama dzangu ini handitori ninazvo. Iwo ini ndichitiwo life yangu iyo ngavaitiwo life yavo handitori nina iwo ava vakatombotanga vachindibvunza vachiti hey unozoita zvakazodai sei unozoitira zvechihure. Ndobva wanditi siyana nazvo vachitombondiitera mabhawo mba ndakatozoona kuti inini bva ndakateerwa nasekuru wangu hanzvadzi yamama wangu kubhawo wanditeera bva watanga wandirova kati hapana pandakasavadzosera zvibude. Ndobva ndawadzosera ndobva ndawarova nebhodhoro musoro bva ndatiza iwo saka havanozomboitoshungudza doramba wachinditeera. Saka inini basa rangu ina handisarudzi kuti murume uyu ari kuuya akaita sei akaida anorwara here haarwari here akaita sei handitombozvitsvage. Ukapiwa chirwere manje ukapiwa chirwere kana usingasarudzi kuti munhu auri kusangana naye akaita sei? Ndakatombotanga ndichiita ndasingashandise protection ndichingoshandisa direct but ndakazorwa neimwe sike kuti ndega ndakapa kutendi. Ekuti becherikeri rinoita kutonge risiriro kana kuita kubuda zvinyama zvakawanda. Saka ndakazofamba ndichienda kuchipatara ndichinziviwa siki yako plus uri under age ndizoti zvakafamba sei vanotondibvunza zvinhu zvakawanda. Saka ndakazoona kuti kuchipatara nekukomba kwayanga yaita 1 yanga isingacharapiki 2 kuti madhezi achienda ndisitorina kana mari yekuti ndiende kunobaiwa mainjection. Ndaigona kunobaiwa kana injection 1 pamwe unenge uchida kunobaiwa mainjection 3. Saka ndakazopedzera ndakwirira nevamwe sekuru wepachipatara ipa. Aiwa sekuru vanotoita zvemidzi zvemaguchu zvezvo. Saka ndichipedzera ndichirova maguchu ndichiita sei vachinipa maguchu ndichimwa maguchu aya ndichimwa maguchu kupedzera siki iya yapera. Saka sekuru ava vakangonditi iwo unongoita sei unongorara neni kuti zvipere ndokubhadhara kwacho. Ndibva ndatongoona kuti zvakatoita sei zvakanaka zvitori right pane kuti mari yacho yanga wataura kuna kana kwandaikwanisa kuiwana ipapo. Saka sekuru ava ndaitoenda ndichitonorara nawo saka handitorina kana problem
yekuti chero ndikaita siki zvezve zvekuti anzonanzi kuenda kuchipatara aiwa akana ndina sekuru wangu anondipa maguchu. Ya uri kunditaurira story. Saka izvozvizvi uri kutokwanisa kutorarama zvakanaka usina problem zvekuti auchatokwanisi kusiya basa irona? Inini basa iri handikwanisi. But uri mwana mudiki kayo 19 years haugoni here kuchinja because onaka basa rako ukawamwa vanhu vanorishora kuti harisi basa rakanaka. Ina ndine nevanhu zvavanotaura vakatombotanga vachitaura zvakazoti but zvinozva vatojaira utozototi apa kapa ndepasisikero vari vangu vanotoita line kubva uko kusvika apa vakamirira inini abuda achienda apinda achibuda ndozvandoita izvozvo. Saka mukati munenge mune basa unenge uchiwarowera marecipe akasiyana siyana? Akasiyana siyana nechirova ese. Alright. Saka uda kusvika kupi uchidai? Inini kana kutosvika muguwa chero zvitorina nditofa nechihure. Zvitorina nditofa hangu nechihure. Ko mwana une mwana here kana hautombodi kutomboitawo imba here naikero? Zvemba izvi kana handitombode zvemba izvi zvakadhakwa izvi. Ngei uchiti zvakadhakwa? Zvekuti inini handigoni kuswera handisina kurara nemunhu right. Handigoni ndotonzwa kutovawiwa kuti pane chakashota panapa handitogone. Handigoni paday ndotoda kana 2 kana 3 zvekuti nyatsonzwa kuti aiwa. Alright. Saka paunenge uchiita nevanhu vese awa iwewe uri kubasa unenge uchitonakirwawo here? Unotonzwawo mafeelings here kutoti apa ndikutonakirwawo pane vanhu vese unenge uchiita navo? Zvinoitika kapano vanhu vese vandosangana navo havasi vese vanogona. Mumwe hatogone, mumwe hatogone romance. Saka unotonototi chero ukadotomudzidzisa hatozviziwe zvinotomunetsa. Saka inini zvandoita haisipi hapasi pese pekuti ndinenge ndichinakirwa hapasi pese. Saka pamwe pacho ndogona kuti zvezve ndasangana nemurume pamwe pacho iye anogona kunge asingatoziviwo zvekutoita zvacho ropa rake risinopindirana nerangu. Saka ndongoita zvongoto zvezve ndingonziwo ndasanga ndarara nemunhu. But kana ndadaro paday pacho ndinotoita kuti nditova nemunhu anondinakira anotitoti ndinzwe kuti ndaita zvakanaka. Saka iwewe munhu zvaunonyanya kufarira ipapo ndipapi paunoti iwe ukanyatsa kubatwa nemunhurume unonyatsa kunzwa kunakirwa zvekuti kana kutunda chaiko unotunda? Unenge waitwa sei? Inini kuti ndizonyatsozvifila kuti panapa ndiri kunakirwa ndoda kuti andidye beche. Exactly. Rinotodyiwa futi? Rinodyiwa. Rinodyiwa kwete zvazvo zvekuswera kuti zvenizvo zvakazodai beche haridyiwe zvakazoti inyotomonitora zvakasiyana siyana. Mumwe anoti zvenizvo wakambonerwa vanhu veye vakanhingirikana wakatsvuka muromo kudya beche zvakazoti kunyeperwa kwekwe haumbotsuke muromo zvese zvine zvitori bho. Saka iwe ukadyiwa beche unonyatsa kunzwa? Ndinonyatsonzwa kutoti panapa ndatiwo right. Ndotofila kutonzwa kutoti panapa zvinhu zvese zvitori bho. Saka unotunda kangani iwo paunorara nemunhurume? Inini pandorara nemunhurume handiti sezvandambotaura zvezve kuti havasi wese vanonditira. Anonyatsa kukuitira wacho chaichai unonyatsonzwa kuti uyu mahwani uyu ndikutoda nezvake. Kana ka4 kana ka5 unotunda? Zvinhu zvekungotiwo zvinhu zvekungoti plus ndinoita ndomwa mushonga wechiwanhu. Ndomwa maguchu saka handinzwe ngirikini handinete. Unotoramba uchitonzwa kutoda chaiko? Ndoramba chitonzwa kutoda. Saka une boyfriend here permanent yako yaunoti uyu ndoyeni zvese zvendingaita hangu but ndine wangu wani kana kutoti unotongoti ndikoko takaenda? Inini ka zveboyfriend chezvo handitozvioni zvitori right. Ndotongoda tongoti atongouye ipapo ndowandopedza naye kwete zveboyfriend izvi. Ndakambozvita hangu mumashure zveboyfriend but boyfriend yachange tori nejelasi ndizotisiya zvechihure ndoda kuzogara newe ndoda kukuroora ini ndakatoona kuti hazvibude. Zvogara naye zveuti titororana inini zvemarriage kana. Wakaramba? Ndakaramba. Alright. Wamboda kumbobata nyaya yekuti wewe
nhengo dzevarume apa pamboro dzevarume unofarira yakaita sei wewe? Inini tapa tepi yembora inini ndoda irefu kwete itete dhafu because akadiki kuti katete kapfupi kana kuti kapfupi kadhafu ndoda irefu dhafu. Okay. Ndokuti rinyatsonzi kuti panapa ndabho. Alright. Aiwa tinotenda. Saka nhasi iwewe pane vamwe vechidiki vari kukuona nhasi. Basa iri rakashatira papi rakanakira papi? Mune mariski api amunosangana nawo mubasa ekuti nhasi kune mumwe munhu ari kukuona ari kutoti musikana we basa rari kutoita rakanaka. Ungamukurudzire kuti basa rako rakanaka here kana rakashata? Ini nhangu kwandiri. Chero ndikatosangana nemumwe munhu tomuudza kuti chiwere chitori bho. But setinombofamba kwakasiyana siyana. Tinombosangana nezvimwe zvekuti mumwe munhu anenge atori nemishonga yake atori nayo anenge ada kuti iwe urare nezvikwambo zvake. Kunge wedhongi uyu. Tonge wedhongi. Izvozvo manje unogona kufa wewe. Ndosandisingazode saka ini ndoda kunyatsoona plus ndoziva kuti munhu ane zvaanazvo. Mushonga wandopiwa nagogo wandakasirwa nagogo wewe plus sekuru wewe. Ndinotoona. Unotofila kuti uyu munhu is something is wrong. Ndotofila kuti uyu munhu ane zvinoita kuti ndiende naye kana kuti zvazvite. Ndotogara ndatomurambira kuti iwewe uri kuona kuti chi azvite. Ndakapiwa mushonga, ndakapiwa chivuno cheche. Chekuti ndinochisa pasi perimi kana nditaura nemunhu. Ndakataura nemunhu ane bvato zvese zvandenda taura papanozvibvuma hana chanoramba. Kana ukamuchaja kuti ndoda mari yakati. Chero ndakamuchaja kuti ndoda mari yakati. Chero anga sitorina mumwe anomhanya mhanya. Kana totengesa foni yake kuti andipe mari iyo. Ndozvandinoita ini. Saka kune vamwe uri kuwati chii wewe nhasi? Tisati tapedza chirongwa chedu. Kune vamwe vari kuda kuita basa uri kuwati huya here kana uri kuwati regera henyu kubasa kwedu kwakaoma? Uri kuwati chii? Ini chandingataure hangu kune vamwe vari kumatimana akasiyana siyana. Munhu unosiyana laki rako nemunhu hazvifanani. Nemunhu ane laki rake ranaro. Pamwe wewe zvekwako hamusi kutopindirana. Asi kutoda kuti uite unogona kungoshandiswa mahara unorara newo kusiya hawakupi kana mari. Saka ini zvandotaura guys pamperi nechihure chinoita. Chihure chakaipa. Alright, aiwa tinotenda. Right, muri yeZimbabwe. Mati ndisisani zviya? Kero. Ndisisi Kero wenenge ndiri kuita hurukuro nawo panapa. Ndofunga muri kunzwa nyaya dzawo kuti ritori rwendo. Nyaya dzacho dzinokunda ngomakurira pakaipa. Ndo hurukuro yatinge tichiita nawo. Ndinge kida kumbowanzwawo ndambowatsvaga nhasi kuti ndimbonzwa kusaidi kwawo wakachaita wechidiki wari kutaura kuti wani 19 years but wakatozvitanga wari kuchikoro. So thank you very much. Tichaona kuti tozowadzosa futi here tozomboita hurukuro nawo. Tichawatsvaga tozopfuurira futi mberi nekuda kwekuti ndanzonge pakulaud apa vanotaura. Tichazotsvaga tozombonzwa dzimwe nyaya futi kubva kunani, kubva kwavari kuti vari kuzvikwanisa sei, zviri kufamba sei. So thank you very much muri yeZimbabwe. Ngatisangane zvakare mune chimwe chirongwa Touchline Hour patinenge tichikurukura nana tete vedu vanotengesa bonde Mazvita.